Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Ambuya makadii? Tinosimba mukoma Robert, makadini? Aiwa ndiripo, ndichiri sei chando? Ha, chakukwidza hamba mumuti manje. Kwete kuti chakunopera. E, chakupera asi chine nguva chinotonhora. Handiti ka? Arika ndoti kuti riri sei zino? Nekuti ndanzwa muchiti aiwa muri kuuya zvenyu asi ndine zino ndikati zvino ndatomuroad ka ndikadzokere. Ya rinorwadza pamwe riri kufambidzana nechando ichi. Nechando ka? Handiti ka? Aiwa pakanaka tinoshuvira kuti ripore nekuti vazukuru vanenge vada kunzwa mbuya vachimbotanga vashaura zvino vakasashaura zvinozoita kunge ini ndanga ndisina nguva asi ini nguva ndinayo. Aiwa next time ndinoimba asi zvanhasi vanombondiregererawo. Handiti ka? Aiwa pakanaka. Eh, regai tipinde munhaurwa eh, yezuva ranhasi. Eh, kana tichitaura kuchivanhu kana iko kumakereke uku eh, pane word rinowanzoshandiswa muzviitiko zvinoitika. Vazhinji vanoti pari kubuda mhepo. Akabuda mhepo, mhepo idzi dzinobuda nenzira dzakawanda wanda, ndizvozvo dzichibuda dzichiita zvakawanda wanda. Chekutanga regai titange kuti icho chinombonzi mhepo tichitarisa muchiKristu nemuchivanhu chii? Mhepo tinoti mweya. Asi mweya uyu unokwanisa kuuya uchitaura pamupenyu. Nekuti chero munhu akatoti munhu ane mudzimu ukabuda uri kukereke zvonzi ane mhepo yanga ichitaura paari. Handitika? Chinhu chinonzi mhepo hachionekwe nzira yekuti chafamba sei, chasvika sei, chaenda sei uye chatora direction ipi. Saka pamhepo zvinozongoenderana nokunzvera kuti imhepo ipi yacho. Kune mhepo yakanaka, tatoisa zita rokuti yakanaka. Kune mhepo yakaipa toti tinenge takwanisa kupatsanura, asi mawire adzo tongoti dzese imhepo. Ngatitangei ndimuzoti mhepo yakanaka ndiyo mhepo inouya sei, ichiita sei, ichiita mabasa api? Mhepo yakanaka inouya nokuvhumbamira, inouya nokupa chenjedzo, inouya nokukuzivisai zviri kumberi, kwamuri kubva nekwamuri kuenda, ichikupai gwara. Zvakangofanana nokuti toti mwana akurira musango haatombozivi nhoroondo yedzinza rake kana kutomboziva kuti dzinza riri kupi. Asi mhepo iyoyo yatinozoti dzimu kana kuti mhepo yedzinza rekwavo, nokuti pamwe pacho inogona kubata risiri hatingati akugahwa nemudzimu, asi kune mhepo yedzinza inokwanisa kudzora kuti vana vange vari pamwe chete uye vachiziva mhuri yavo. Saka mhepo iyoyo tinenge tichiti yakanaka nekuti inofudza, inochengetedza, inoratidza gwara. Kozoitawo mhepo inouya pamwe ichida kuuraya. Iyi mhepo haichisina kunaka nokuti iri kuda ropa. Haina ruchengetedzo rwatiri kuti iri kupa nokuti kunyange kune wacho agahwa iri kumusiira matambudziko. Saka iyi hatichakwanisi kuirumbidza kana kuitevedzera zvainoda. Saka right, iyo inouya ichida kuuraya. Saka yatingati yatingazonzi nevanhu iyi imhepo yakaipa. Inenge ichida kuuraya nekuita sei? Takatarisa ko chino mhepo yakaipa yabuda pamunhu. Kune mhepo dzakaipa dzinobata pakawanda. Kune imwe mhepo yokuti ndopa example yangu no matter kuti ndafa ndichiroya. Ndo nemabasa angu nezvinhu zvangu zvandakasiya pasi pezuva. Pandinodzoka ndoti pamwe ndawana pamupwere wandagara ndichitotaura kuti ini ndinotoda zvekuuraya. Zvidhoma zvangu zvinotodawo kuti ufambe nazvo. Saka zvese ndava kukupa. Ndichakudzidzisa kuti taienda sei kumakuva tichidai tichidai. Iyi mhepo yashata. Hapana chakanaka chatiri kuti inorumbidza nokuti tikatarisa kuti tine vana vakawanda vari kusangana nemachallenges iwayo okuti mwana anototaura kuti gogo nhingi ndavaona kana mbuya nhingi vachiuya, asi pavauya vatoenda neni tatichibhururuka tiri mumhepo tikazoenda kumakuva vakatipa nyama. Imhepo yamutsiridzwa pane zvakaipa, haina kumutsiridza mabasa akanaka. Saka hatikwanisi kuiremekedza kana kuitevedzera zvainoda nokuti iyo pachezvayo yakatoshata inogona kupedza dzinza rose e, kune vamwe vanhu vatotoziva kuti havapuhwi vana vacheche havatendehwi kupa munhu chikafu havatendehwi kana kutombomira panhamo shavi ravo rinosutsa idzo dzototi imhepo dzakashata dzokuti kunyange iwe muridzi ukazviziva tsvaga matanho ekutora kuti usuduruke munzira iyo nokuti zvinopa matambudziko chekutanga zvinoita kuti usakwanisa kuwirirana nevapenyu vaunorarama navo nokuti pamwe pacho pakufamba kwako vanoona kuti aya mafambiro aya akasunama haana kumira zvakanaka zvakukupa kuti hauchakwanisi kuwadzana nerudo hwehama neshamwari nokuti vakutokusundira kure nokuti hauna kujeka uye tiri ipapo eh, hakuna munhu anomutswa usiku asingazive kune nzira dzakawanda dzokuti unzwisise kuti kune kushandiswa kuri kuitika paropa rangu zvakangofanana nemunhu anorota ari kumakuva pamwe pacho otorota achiona kuti nyama yandiri kudya iyi haina kujeka haisi kutonzwisisika pamwe pacho wonzwa kuti wakagara une vanhu vari kukudana usiku vachitoti buda tiende inzira dzese dziri kuratidza kuti zviri kuda kuitika izvi hazvina kunaka koita kumwe kwokuti ukangotarisa munhu unobhoikana naye zvokutomunzwira hasha zvokutomudembera kuti dai munhu ndamuuraya pane mweya wakashata watogara pauri koita mumwe munhu wekuti akatarisa munhu anotomedzerera mate kutonzwa kuti mate awanda nokungotarisa munhu izvozvo nzira idzodzo hadzina kunaka kwete pamwe pacho pokuti munhu akarara anobuda masiriri akawanda hazvisi right izvozvo dzokera buda hazvina kunaka zvinokonzeresa matambudziko akawanda saka iwe wakuchicherechedza kuite pamwe pokuti unotonzwa kuti wakagara unonzwa muchiuno mako ndenge ndakasungwa nenyoka iyi kana kuti bhandiri rakandisunga rakaita kakundidzvinya asi paunovata wonzwa kuti bhandiri riya rasununguka wakutonzwisa kuti nhau idzi hadzisi right koita pamwe pokuti unotonzwa kumusana kwako kuchivava kunzwa kuti a ah, idzi inyora chaidzo idzi hakuna zvinhu zvakadaro hapana pandakambogara pasi ndikatemwa nyora uye dzikavava wotarisa hope dzaunozorota manheru kuita pamwe pacho pokuti ururota uchitofamba mitunhu asi uchitoona kuti utopfuura nemumakuva nevamwe vaya vanhu vakafa uchitoona kuti ndanga ndichiita kunge tiri kutambidzana nyama navo hazviwadzani nokuti dai wanga uchitambidzwa pfuma tachiti makorokoto asi uchitarisa zvandiri kupiwa izvi zvatomutsiridzwa nemhepo dzakaipa saka zvakuda kuti iwe muridzi nekuti nhau haitangi nokukura inotanga nezvidiki kuita mumwe munhu anoziva kuti ndikangoridzira nhingi tsamwa eh. munhu iye anotochiona gona kutofa eh. wadii kuti simba iroro rimire kuzorodza matambudziko pane kuomesa mupenyu inzira dzakawanda iwe pekutanga unochiti handidherehwa handiitirwi asi kwadziri kukusvitsa eh. kwakaoma handinzaro eh, ikongodza handinzaro haa zvandatoridza tsamwa zvapera eh. ko zvambopera iwe hautsamwisi vamwe here dai muno munyika tichiri vangani nekuti munhu wese anotadza asi zvakuda kuonesana wakutoona kuti kune kwazviri kuenda Unotozodzamara kungoti munhu ukangoona ane chakanaka chaita godo riya rikabata uchamuridzira tsamwa futi anofa ndosamuzoona kuti zvimwe zvinotozonanira kuvana vako vawakabereka iwewo kuti ha mwana wangu anenge azonyanya kundinyararira tsamwa iya sechijairira eh. anotambura saka uchicherechedza iwewe zvinoitika pauri kuti zviri kukusvitsa kupi uye zviri kukupa mhinduro dzipi ehe eh, hande kukereke dzavanoti mhepo dzakaipa dziri mhepo dzakanaka ndedzipi dzinozoita kuti vanhu vapedzisire varasika asi vachitoda rubatsiro ah, ipapo zvapo pakangoti ome mm. kunyanya kumakereke mm. hakuna munhu anokwanisa kuva mutungamiriri asina chidzinza rake chaita kuti atungamirire mm. Asi nokuda kweudyire neudzvanyiriri eh. vanotora mamwe madzinza evamwe vanhu ngasina basa mm. Asi chinondinetsa chinhu chimwe chete chokuti maona kunge dzinza rekwangu risina basa mm. Dai ndisina kuuya mukereke mako iwewe waimira nani mm. Saka zvakuda akatumwa kana anogona kunzvera ane uchenjeri hwomweya mm. Kunzwisisa kuti nhau yandiri kutandanisa iyi yauya mune zvakanaka here mm -hmm. Yauya mune zvakaipa here mm -hmm. Ndinofanirwa kudii zvimire zvakanaka e, tichicherechedza mukunyengeterehwa kwatinoitwa vakangonzwa kuti kune mhepo yataura zvonzi buda ndokupisa nemoto mm. Wambonzwa kuti auya nei mm. Tangai mateerera mazwi ari kuuya nemunhu pamwe pacho ada kutobatsira iyewe mutungamiri wekereke mm. Nekuti uri kurasika uye dzimwe nhau dzinoita kunge ava vane mhepo dziri kutaura kunge vanhu vasinganyengeteri kana kuti vasingazive zvavanoita mm. Iwe ndiwe wega unozviita mutsvene pachaunga chevanhu vose. Hongu tatevera matsimba ako, tatevera chigere pauri kwete iwe. Mm. Saka zvinonetsa kuti vakuzvitora kuzvitutumadza panyama. Asi mukazotarisa kuti zambuko nemhinduro yacho mm. panenge pasina. Vazhinji zvekare vane nyoka dzavainadzo mumakereke umu. Nokuda kwokuziva kuti ichi chauya chichandifumura, vanoedza kuchikanganisa kuti dzimwe nhau dzisajeka vasaudzwa pajekerere zvechokwadi nokuti iko zvino makereke anoverengeka anoti anonamata asingatendi kuti kune chinonzi mweya mutsvene kune chinonzi chiporofita mm. Asi vazhinji nokuda kwokuti vakaona kuti meso avo ndeenyama haoni zvomumweya saka tikava nemeso omweya tinofamba tichienda kumberi vari kuzvitevedzera vamwe ndo vanotogara pasi vobvunzisisa vozotsvaga vana mudhikoni vana mudhikonesi vogara pasi vorayira mwana vomudzidzisa vomuudza matanho okuita inoti munhu iyeye hafi akabuda mukereke Nokuti iko zvino chiri kuwanza vanhu mumakereke matambudziko. Eh. Pamwe pacho anenge ari matambudziko emudzimu chaiwagara pari ndinongohwara. Ndine zvakati. Saka ini ndikabatsirika padambudziko rangu redzimu riri kundinetsa iri, hapana pandinotadza kuenda kukereke. Eh. Asi nokuda kwokuti havana uchenjeri hwokuziva ndikamuyambusa achakoka vakawanda kuti tiwande uye vayambuke zvekare vari kudzvanyirira ndosaka muchiona kuti munhu nhasi ari mukereke ino mangwana abva mangwana ari mukereke ino abva chaari kutsvaga kuvhumbamirihwa nekupuhwa chokwadi chizere chine kurevesa chisina kunyengedza mukati saka paye pamunoona munhu ane mudzimu uchibuda uchitaura muchiti famba uende ka ah, zvatoreva kuti meso ako omweya haasi kunyatsonzvera mm. Nokuti dai nzvera aiona zvakafanira nokuti mudzimu wauya uchida kutaura kuti a ah, mumusha mangu mafiwa ndoda kunozorodza hondo idzi kana kuti ndoda kuti vana vangu vanomutsiridza imba yambuya vavo vagare mudzimba. Iwangomhanya kuti buda uende sa unoti zano richabva kupi? Chinzwai kunyange dhimoni racho richitaura, dhimoni chairo ratoti dhimoni. Mm -hmm rinototaura wani kuti ndini nhingi ndakauya ndichida mabasa akati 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 asi kana asingadi eh. ndiri kukupai zano rokuti ngaaende pakati anoita zvakati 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 eh. handiti rabatsira eh. Saka dzimwe nhau musatanga madzitandira kure musati manzwisisa uye kana musati mapinda mumweya wokusecha mm. Usangozviita panyama zvinopa matambudziko kunewe uri kungogara uchisvosva dzimwe mhepo usingazogoni kudzitandanisa nekuti mukatarisa chinhu chinonzi dhimoni chiya kana mudzimu mukarayira izvezvi mukatanga kunamata futi chinodzoka saka zvoreva kuti iwewe zvekare iwe wacho skewo yako haisi kunyatsomira zvakanaka nokuti charaihwa chinoenda zvachose hachidzoki saka ukaona chichidzoka pamwe iwewe watochallenjwa kuti simba rako ishoma hapana zvauri kuita e uri kungoratidzira saka panozodzamara pakuita sekuti vanhu vari kuratidzana masimba saka iwe semuchenjeri ari kutungamirira nyatsonzvera nhau dzako wodzinzwisisa wodzifambisa zvakanaka zvisinei nokuda kuonekerwa nemeso enyama mm. Saka hadzisi mhepo dzese dzatinomhanya kuti dzakashata mazomuona aa hazvidaro sekutaura kwamaita kuti mhepo dzinogona kuuya dzotaura kuti ndini nhingi ndauya nepamusaka pezvinoti zvinoti. Kana toda kuti munhu aite zvakati zvakati. Pane dzimwe mhepo dzinouya dzisingatauri. Zvekuti mhepo ikauya kungave kumatare kana kungave kukereke unonzwa kuti Imhepo dzakamira sei idzo? Ya, ipapo ndichabata zvakati wandei wandei. Pane pamwe pokuti mhepo yauya pamunhu ichida kutaura mazwi nokuti haingouyi kuzoratidzira misodzi. Pamwe pacho ini nometa kufamba kwangu hakuna kutwasanuka, hakuna kuchena. Kunoshungurudza chakanaka chiri kuuya nokuti hamukwanisi kunzwanana. Koita chepiri chokuti kunogona kuva kuchema kwemhepo kuburikidza nematambudziko amakatarisana nawo. Koita pamwe pokuti mhepo iri kuda kubuda pamwe pane musunda idzi. Iye pachake mukati medare rake harina kuchena. Vanokwanisa kuuya vachinyunyuta zvekare. Koita pamwe pokuti kune zvituri kwavo zvokuti pane kuti mudzimu uye uchitaura wakutanga wahwa hondo saka kwava kushushikana nehondo dziya dziya vachirwisa zvichifamba zvakadaro koita zvekare kuti pamwe paita kuti dzimu roda kuuya chikwambo chiri kudawo kuuya chichiteva mazwi kwa patoumbwa makakatanwa hapachisina kunyatsojeka hazvichanyatsofamba zvakanaka zvinomira zvakadaro zvekare saka ndeyekuda kunzwisa kuti mhepo iyi kuita mhepo kuti pane pana sahwira anokwanisa kupa mhepo simba kuburikidza nemazwi anotaurwa mhepo dzichiuya hadzisi dzose dzinotukwa hadzisi dzose dzinorega kutukwa ndosaka zvichinzi sahwira anotaura zvese zvaanoda nezvaanofungira zvinopa shungu chauya kuzoreva mazwi saka izvozvo ndezvimwe zvinogona kukonzeresa koita pamwe pokuti mhepo iri kuda kutaura asi imi nokuda kweuchenjeri hwenyu hwenyama nokuda kungwarisa kwokunzi haa vanotaurisa muri kupingira mazwi okuti anotadza kuziva kuti mungapiwa zano ripi Vanhu vari kubvunza vari vashanu vari kubvunza mhepo imwe chete. Panoshaikwa kana mubvunzo mumwe chete unopindurwa. Nokuti yese yakawanda. E, ndiri kuda kumboti timbotsokodzera zvishoma kuburikidza nemidzimu mikuru iri kugara kuvana vadiki. E, tine vana vakawanda Vakakura mumusha watinoti wenherera usina sekuru, usina ambuya, usina tete vatoti vana sorojena. E, koita mhepo yeziteteguru rauya richigara pamwana. Asi ava vana vamazuvano havatomborizivi. Houya rotaura kuti ndini ngana. Tobva tati hatimuzivi kana sezvo mauya tisingakuzivi fambai zvenyu muite sei muende izvozvo zvakashata toda kucherechedza kare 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 vakuru vedu vaidanwa nemitupo isiri yavo vaivanza Koita zvekare nhasi tiri kurarama nemidzimu yakadaro inotouya ichiudza kuti ndichati ndotaura zita rangu. Maka nechikonzero vaiziva kuti kune zvipingaidzo zvinouya ndinokurumidzwa kubatwa. Okay. Saka ndikanyepa havakurumidzi kuziva kuti ndabvepi uye ndiri kuita nezvei. Kwaiva yaiva nzira yeuchenjeri hwokurasisa. Asi nhasi midzimu iyoyo iri kuuya yauya inogona kuramba kukuudzai kuti ndini nhingi asi vagokwanisa kukupai zviri kuitika mukati memusha vagokuudzai zvichaitika kumberi kwenyu musanyanya kuzvidya mwoyo nokuda kwokuti varegerei kutiudza. Chitarisai mazwi ari kuuya achitaurika kuti mazwi aya ane kuumba here, ari kunzwisisika here, ane chokwadi here, ane kujeka here. Kana mazvinzwisisa ndinoti teererai mazwi ari kutaura. E, imwe nhau iri kutirasa ndeyemazita iwaya atiri kuda atisingazivi uye atisina vekunobvunza. Kuti dai ndangoziva kuti ndingana zvozodii. Kuziva hakuna kuipa, asi kumwe kuda kuzivinura kwatiri kuita kuri kutikanganisa, kuri kutivharira mamwe makwara nenzira atanga tichifanirwa kunge tichipiwa. E, kune mibvunzo yevakawanda vanondibvunza kuti nhai ambuya mhondoro dziriko here? Masvikiro ariko here? Ndinoti hongu. Asi mafambire azviri kuita handiti tiri kutaura chinonzi mhepo hatina imba yakambonzi imba inovakirwa mhepo ndomaichagara inozobuda kana yavhurirwa mhepo inopfuura payapfuura ichitoratidzira ichienda zvangofanana zvekare nemidzimu yemhondoro iri kutotaura payataura iri kutotaura ichienda yotonobata kumwe ichitoenda ndo mafambiro azviri kuita pamwe pacho mhondoro muri kutaura nadzo dzotopfuura chadzo kungoya dzichitura dare panguva idzotobuda dzichiita sei dzichienda nokuti havakwanisi kugara pamunhu mumwe nokuti takakomberedzwa nematunhu akawanda saka vanongodarika vachisiya nhau dzavo vachiita sei vachienda kumberi izvozvo zviri kutiuraya zvakanyanyisa tikaudzwa zita rokuti a ari kutaura apa ndizarura masango vanhu vari kufambira zita razarura masango havasi kufambira mhepo yauya kuzogara pana zarura wacho zvavakupa kuti nyama dzedu dzive nokuzvitutumadza tione kunge tiri vakuru pamatare isu tiri vana vadoko zvirizvo zvekare zviri kutirasa zvakanyanyisa kuti tiri kugarira zita tisingagariri mhepo inouya zvatirasa zvakanyanya kuti ruremekedzo rwamuri kufanirwa kupa mhepo muri kuhupa nyama isina chainotoziva yokuti mukaibvunza haina mhinduro mukada kuti dai waita izvi haina kana chainoita chamunoona chinomera kana chinokwanisa kufamba zvakanaka saka ini ndinoti panenge pauya vadzimu vakakupai zano bata zano iroro kusvikira musi unouya dzimu iroro mukada kuzobvunza nyama iyi inokurasai nokuti zvaitika hazvisi zvose zvayanzwisisa atonzwisisa ndiwangu wakagara panzvimbo Koita zvekare zvokuti midzimu ichida kutaura nesu kana tauya nechichemo chatiri kutsvaga kuti midzimu dai yataura ini pachezvangu sanometa ndobva ndati havasi kuita izvozvo matenderana papi wakuudzira here chakauya kuzogara pauri chisina kumbokuudza ndichauya zvokuita ndechimwe chikamu chiri kutirasa mutsika nemagariro edu nokutirasa munzira yekutevedza dare remadzitateguru edu. Ipapo ngatipanzvere tipanzwisise. Zvinonzi iva muranda uchidana nokurevesa uye zvininipise kuti ukwanise kusimudzirwa. Vane simba guru Vanoumburuka muguruva, vasina simba vachizvivezera zvituro vachigara. Pava nemusiyano nokuti uyu azvideredza panyama ane kusimudzwa pamweya, uyu ane kuzvisimudza pa, pa, panyama ane kuderedzwa pamweya. Saka chinzverai imi Vakombi vedare monzvera imi vagahwi vari kugahwa nemhepo dziri kuuya kuzotivhumbamira uye mhepo haiudzirwe zvokuita nowenyama nokuti meso edu haaoni zviri kure uye hakuna mudzimu watinoti wakareruka zvekuuya usina zano kumberi kwedu nokuda kwokuti imi muri kuda kuti mhepo dziite zvamuri kufunga Ivo vachiziva kuti mufungo yenyama iyi yakatobayisa madzibambo edu. Havauyi nenzira yamakatarisa. Uye vakauya nenzira yamakatarisa munoteya nzira yacho vakatadza kusvika zvakafanira. Saka ipapo Ngatipanzwisise. Uye usazondibvunza kuti nezuro wakambosvikirwa wanine nemudzimu mukuru ko nhasi uri kupi? Pawakauya wakatanga wakuudza kuti ndichasvikako. Hauna. Ava vadzimu vedu ava vari kushanya vachitodarika vachitoenda. Saka hazvishamisi kuti nhasi vari pano mangwana vabva mangwana rabva vabva. Rava basa futi renyu imi vasina kugarwa panguva iyoyo yekubvunza mhepo yauya kuti tizive kuti ndimi muchatiratidza zviratidzo zvipi pese pamunouya. Vanogona kutadza kunyatso kunongedza asi vane zano ravanokupai rokuti munorinzwisisa. Uye midzimu kubvira kare kuchitori nenguva yehondo mudzimu waingokaruka wasvika wani pasina kutombonzi tazovakumbirira maitozotenda ndokukumbira kwamaitoti ii maita basa mauya tanga tisina kana zano ndosaka maiona kuti yaitaura mumatombo yaitaura mumhuka yaitaura pamiti yaitaura mumvura yaitaura muvhu yaitaura muvanhu Saka izvi zvatakuita izvi zvokuti havaiti izvozvo tiri kuzviwana kupi? Muri panzvimbo yatiri kuziva kuti ichi chitubu ichi tikachikumbirira chinotipa mvura. Ko uyu mutsvairi wepachitubu sei achiti mvura haiuyi kana nguva ino haiuyi? Ivo achiona kuti vanhu vari kuziya vatopera nenyota. Vazhinji vacho vaparara. Inotadza nei kubuda mvura yacho isu tichiziva kuti mvura iyi ndo ichaita kuti tinyevenuse pahuro pedu. Tiri kuvharira makomborero nokuda kwenyama dzedu. Kuuya kwedzimu haisi pfuma, ichenjedzo noruchengetedzo. Upenyu. Pfuma inotozouya ari matendo. Saka isusu tiri kunyanya kuda kuti dai pfuma yauya nokuti ndagahwa nedzimu remhondoro saka ndava mupfumi. Zviri kubva kupi? Tarisa mweya iri kutambudzika ndiyo inokupa shungu nechido chekuda kupakura zvakanaka zvawapiwa. Ndiyo inoita kuti usava nemwoyo mukukutu pakususukidza matare kwako. Usati kana ndava kuda kuti ndifambe navo ndopovofamba neni. Ko ava vese vakawanda vane mweya yakawanda kudarika wako unoti vanoraramiswa nani? Saka tikanzvera nokunzwisisa ipapo kuti isusu vapenyu ngatibatei mazwi atiri kupiwa. Pamazano amapiwa mobvunza muchiziva kuti muri kubvunzana nevakuru. Zvedambe izvi zvinoita kuti chakanaka changa chauya kuti mupihwe chinodzokerwa nacho. Motozokumbirirawo futi homwe yachona iyoyo kuti ngaiteremere, ngaisamera zenze. Ngaizive kuti mhepo yakambofamba apa kune kwayakambobva ichitofambawo futi. Ikatooneka, ikatorega mutumbi uchiparara ikanomhara kumwe. Sama uchikumbira ruchengetedzo nechenjedzo, ruzivo hunotsvagurudzwa kuvadzimu venyu. Tikava neruzivo rwenyama tinokurumidza kurasika uye tichikurumidzwa kusiwa tichifamba tiri toga. Uye musamanikidza kuti zvamunoda zviitwe. Tevedzerai zvakanaka zviri kuuya kumberi kwenyu, kwete kuti zvamu, zvido zvenyu zvizadzikiswe. Munorasika nezvido zvenyu. Havasi vose vanotarisa vachienda kumberi vasingacheuki kumashure, uye havasi vose vanotarira kumberi vasingafambi nenhanda shure. Saka imi inzwisisai matare aya. Irombo rakanaka kuti iko zvino tine vanotitarisa vakawanda. Tichibata zvekare kune nhau iri kunetsa kana kuti neniwo inondishungurudza mumwoyo inonzi hanzi mudzimu kana riri doro kana kuti mamwe matare anoda harahwa nechembere mm. Ndidzo dziri kususukidza matare aya mm. Tine misha yakawanda isina vana mbuya vakabata mudonzvo. Tine misha yakawanda ine harahwa idzodzo nechembere asi dziri kuuraya dzine ropa mumaoko. Saka moreva here kuti matare achatadza kuzadzikiswa nokuda kwokuti zvanzi zviri kudiwa ava vakasviba kuti vaende kumberi? Kune uchenjeri hwatakavanzihwa hwokuti chembere ndiyo igere pamwana mudoko. Ha, mukatarisa mazano aanokupai haasi ehudiki, ndehwoukuru hwokuchembera hwamuri kutsvaga. Madii kumupa mukana nokuti ari iye haazviiti asi chembere yauya kuzogara pamwana apa. Dare iro rofamba zvakanaka. Ma, ma, madoro mangani akabikwa nechembere akasavira mamwe akatedza akarera akatadza kumwika zvakanaka idoro madoro mangani akabikwa nevana vadoko akatambirwa hari dzikatutuma midzimu ikauya kukauya nevamwe vanga vasina kukokwa vachipupura dare saka imimi makuchiona kuti uchenjeri hwenyama hwatirasa futi dzacho dzamuri kuti chembere muri kudziwana kupi Vangani vatsvene, vangani vaipi pakati pedu? Kana nhau ikatongonongedzwa kuti uyeyu mupwere uyu nemakore ake mashoma shoma ndiye achatungamira dare. Musazoti ha makare kare taiziva midzimu yaigara vanhu vakuru varipi? Vakuru vacho ndivo vauya vakagara pamwana mudoko akaita munhu mukuru. Hakusi kukura kwenyama kwamuri kutsvaga uku kunokurasai. Kune kukura kwomweya, kukura kwemabasa, kukura kwemazwi. Izvozvo zvakaringana. Vana vadiki vangana munoti mwana uyu haasi ega kutaura kwake. Vakuru vacho vasingakwanisi kubudisa mazwi ari kutaurwa nemwana. Ngatinyatsonzvera matare edu zvakanaka kuti tiende kumberi. Musatarisa umhumu kana zera, batai mashoko. Ndiwo ega atakagarira, ndiwo ega atiri kurumbidza kuti tikwanise kubudisa zita rinonzi dare. Mazwi, mashoko, kwete umhumhu hwamuri kutsvaga uhu. Vangani vari kunodetembera zvisizvo padoro racho muchiti vana sorojena vacho ndo vari kuva nezvavari kuziva. Eh. Mwana mudiki anotoziva kuti dare iri rakamirirei agovavarira kuenda kugomo kunovatako achidzoka achikumbirira doro rake zvichifamba asi chemberedza hadzisi kuzvigona. Saka ipapo hama dzangu ngatipanzwisise ndangoti tijekeserane imwe mubvunzo musandiwanzira ndangondizvipindure pajekerere vanenge vasina kunzwisisa mudzoke kwandiri zvekare ndine mhinduro panhau idzodzo nokuda kwekuti ndine zvandiri kunzwisisa zviri kutirasa zvimwe zviri kuita kuti tifambe mugwara rakafanira kune mhondoro dzakawanda dziri kutaura mazwi dzichitoenda e, ndoda kubata ndichingoti tivhurane meso tiri kuchiporofita handisati ndambonzwa vanhu vachitaura kuti pauya munhu achitaura ndine ngirozi yamozisi uchibvunza kuti mozisi wakabva kupi wakafamba nani mm. ukaitei kungoti tinotenda ishe wangu ko nhoroondo isesu unoitsvaka mm. unoiziva hauizivi ko kusei kuchivanhu tanyanyoshungurudzana sei tanyanya kuzviisana parumananzombe pachedu panoti simuke ko kuzvidzana nokushorana kwabva kupi Tadii kungoremekedzana. Kana waona kuti mhepo iri kuya zvisina gwara handi vakawanda vanogahwa vanouya kavasharukwa votaurirana. Panoda kunatswa ponatswa. Nhoroondo dziri kutsvagwa nevapenyu idzi ndedzeunhubu. Hadzisi dzokuti igwara richazovabatsira mangwana. Ndiri kuda kunovhara chamuri kuziva chacho. Ndosaka muchiona kuti iko zvino vashoma vari kuya vachinyatso kutseketudza nhoroondo. Munhu kungoziva kuti no matter what wakuseri kwegoni kana pachikuva hazvingaiti zvekuti iwe no matter ungaenda panangana hazvi ndochii zvichatiita kuti tivanzihwe chokwadi. Iyoyi nhau yamuri kutsvagurudza iyi muchaona kuti kumbe, kumberi kwatiri kuenda uku ichavanzwa. Muchangonzwa mazwi asina mazita nokuda kwemabatire enyu kana nemabatire edu atiri kuita achaita kuti chimwe chokwadi changa chibuda pachena chivanzwe. Muri kushungurudza vamwe vanhu vasingafanirwe kutambura nokuda kwemwoyo mukukutu. Zvinonzi dzimu rataura nhasi mangwana raenda kupi? Iwe waitsvaga nhoroondo ndiwe uri kuziva mateera awaita chirimbani chako kuti chibate. Vakuti handimbozviona ndakakudzai ndezvekunyepa. Ko iwe zvako zvauri kuita ndezvipi zvechokwadi? Saka ngatichinzverai tiri mumatare madzisahwira. Ngatinyatsoi kunzvera. Chekutanga mukaona dzimu rikauya ngatiteerere mazwi. Vateerera mazwi kune vamwe ava vasingatombomiriri kubvunzwa vanokupai nhoroondo vega. Kwete kuti iwe uri kubvunza une godo mukati nhau inovanzwa chokwadi chamuri kutsvaga mufi makachiwana. Saka ngatichimirai pakurevesa kune vakashinga muhwendo uhu. Hune mubayiro hune nhaka yakakura yakanaka yamuchasiira nevazukuru vevazukuru vari mumashure menyu. Tirege kuva nemwoyo mukukutu tisatungamidza uchenjeri hwenyama. Iyi nhau yematare hainei nechikoro. Ndosaka muchiona kuti vanhu vakare havana nei nokudzidza. Zvakunozoti mabhuku andakaverenga aiti mabhuku hausi mweya. Zvakatosiyana. Zvakasiyana uchenjeri hwamuda kushandisira mabhuku. Apa hapasi kuda mabhuku pari kuda uchenjeri. Kwete zvatiri kutsvaga inini nhoroondo yedzinza redu ndatozoiverenga iwe ko, ko ava tateguru vari kuya chikupa nhoroondo wadii kunyora pasi mm. yawaverenga mumabhuku iyi mm. ndo yawabatisisa yawa ko yeuyu ari kutaura eh. hausi kukwanisa kuiteerera saka zvinokupei unonzi ah, tateguru mauya asi ini mubhuku ndakaverenga zvakati yeah. uri kurevei kana uchidaro uri kurevei hapana chewabvunza ende kuti hapana chauri kutaura nokuti bhuku rako harina zano harina charinokoka bhuku rako iri riri kutowedzera kukuuraya hanzi ivai neuchenjeri asi musazochenjeresesa ivai nemeso asi musaonesesa zvine mi maziso acho ndo amakanyanya kuvhura kuti muone munopofomara mukatozotadza kuona zvachose saka ndo mamiriro akaita nzira yatiri Nguva yakwana, asi makwanire ayo vazhinji vachatadza kuinzwisisa. Chayedza chavapo asi havasi vose vachachiona. Nekuda kwemwoyo yedu mukukutu, ichaita kuti tigare tiri kunze kwomusha vamwe vari mukati. Ndo mamiriro azvakaita. Mm. Eh. Dzidziso yamungape kuvanhu vari kumakereke ngatitii mhepo yabuda isingatauri nekuti yese sekutaura kwamamboita kuti mhepo dzimwe dzinongobuda ikoko dzinenge dzichingopiswa ngatiti mhepo yabuda haisi kukwanisa kutaura kuri kukereke dzidziso yamungape varume nemadzimai aya ndeyekuti chii ndisati ndapindura mubvunzo mm. Kune kuyerura kunoitwa e, hazvigoni pamuri ipapa kuti musumudzwe nemwana ane makore mashanu kuti bvai pachituro pamuri ndigare kune vakuru vagere matiri vanotonzvera kuti aita muteto haagoni nhau dzangu havatauri naye nokuti haatonzwisisi okay. Saka kunyarara uku kune chirevo mm -hmm. Kunyange mumatare unosanzwa kuti munhu anotaura ndane makore nyipote mune mamwe matare asi apa ndopazosvikira dzimu rangu mm. Pane kuratidzira kwoukuru hunenge huchitonga huri pamunhu iyeye mm. Uye hazvingaiti kuti sekuru voda kusumudzwa nemwana wazuro uno achinzi huya utaure neni wakajaidzwa mm. ah, vanoti wandizvidze vanonyarara voti chinditaudza kationa eh. Saka ngatinzwisise izvozvo kuti pane uremu hunoitika mumatare kune ukuru eh. hurimo okay. Koita vamwe vada kubata basa risiri ravo eh. Hamumbofi makawana mhinduro. Saka mapastor paya paya kana mafundisi kana maprofiti muchiona dzimwe mhepo dzisingatauri dzichitokunongedzera waita mutete pazviri mm. E, usapikisa mm. Chikurumidza kuti vana vesangano vasazviona ukurumidzawo kuteremera mm. Zvopera zvakadaro mm. Saka kune imwe midzimu yokuti inongouya kuzoratidza kuti ndauya asi a uyu wacho uyu aita mutete haakwanisi kunzwisana matare angu mm. Vanokusiyai makadaro mm. Mm. Ndosaka dzimwe mhepo dzizoti iwe nyarara ndogona kutokunyadzisa e ichokwadi mm. Kunyadziswa kurimo tinotonyadziswa tichitosvoda tirimo tichitogadzirisa pada kugadziriswa. Saka ngatiti mhepo yauya. Tiri mukereke imomo, topa example yekuti yauya iri mhepo yemudzimu, handiti? Mudzimu wauya uda kusvika pana Robert, wabudira mukereke. Anodecida ndiani kuti ibva? Ndini here, homwe yagarwa? Ndimufundisi here, ndielder here, ndipapa here, ndiprofeti here? Anodecida kuti ibvisei pandiri ndiani, kana kuti ibviswe? Chakanaka chikagara pamunhu achibvisike, chiri muropa. Chakaipa ndicho chatinoti kana maprofiti kana masvikiro kana vagahwi vanoisudurusa, asi kana chakanaka hakuna kwachoenda, ndochitonyeba. Akutoreverana nema. Koita kumwe kwokuti nokuda kwokuti makereke atiri tiri kutyisidzirwa, ndinotanga ndavhiringidzwa, ndonzi urambe vadzimu vako unofa. Nokuda kwokutyira upenyu ndinoti ngavabve. Manheru ndopiwa hope dzine gwara. Kana huri upenyu pamwe hwakutoenda kumangondo, ndakutorasika, kana iri pfuma yatoparara. Asi unongozoti, ah, regai ndingotevedzera zvavari kundudzaona zvimira zvakanaka. Saka imimi nzverai nhau idzi kuti muri kutyisidzirwa here, uye musatanga nekutya, tanga mambotevedzera zvishoma muone kuti zvinomira sei. Musavhunduka. Uye kumakereke kana mumatare matiri, musatyisidzira vana. Hakuna mudzimu unouya nokutyisidzira vana. Mukuru unotiya nokutamba nevana ivavo, achivaumbidzira, achivadzidzisa. Kuimimi mhepo rudzidzi rikuya nokunotyisidzira? Madii kutaura neunyoro neukuru? Ngatisiye zvekutyisidzirwa ikoko, kuri kurasa vanhu vakawanda, zvoti unosarudza kuramba zvinokuchengeta nokuda kwemazwi atiri kutaura kana atiri kudzidzisa nawo. Saka iwe muridzi, ndiri kukumbira kuti unogara uchingotaura, kana kune zvakanaka ngazvisadzikiswe. Mundisimbise pahana yangu, ndinzwisise, mundipewo uchenjeri hwomweya. Takunovhara program, tichimbobuda pamhepo mbichana panyaya dzekuroya idzi. Besides kudya nyama, muroyi anonyatsobhenefita chii chezvo chezvo mukuona vanhu vachitambura? Haana kana chimwe chete chaanowana, muparadzi chete anotema zvaasingazonhongi. Hapana, nokuti chero akaswera achidya nyama dzacho dzevanhu asimbi. Chero zvikanzi kune gore renzara, ndiye anongofawo nenzara, anotongoziva murimisi. Wangoshanda nokuda kweri kune mweya yerima, ashanda nerima, asi panobuda chaedza rima iro rinotiza. Hapana kana mubayiro kana mumwe kunze kwokungoshungurudza. Haana kana chimwe chaanoti chakanaka, hapana. Saka hazvina kana gwara, hazvina kana zano, hazvina kana yamuro, hapana. So, uye zvekare ndiri kukumbirawo hama neshamwari, patiri kufamba apa tinohwadziswa nemitovo yakasiyana siyana. Nhau yokupikira kudeura ropa itsvetei pasi. Nhau yokupikira kudeura ropa, chazvinoita, waparira dzinza rose. Chinhu chinonzi ngozi hachimuki nhasi kana mangwana, chinokurerai muchisangana nematambudziko. Waurayira munhu murume chai, kunoripa munhu kunoda mombe ngani? Dzakawanda. Waurayira munhu pabasa, kungoti aitihwe manager, iwe wozosara basa racho ropera, uyu afa, wawanei? Nohumwe uroyi huri pachena hwamuri kutambira muchipembedza huri kukukanganisai nevana venyu. Ndosaka muchiona iko zvino tiri kubarirwa vana zvirema nokuda kwemwoyo mikukutu yenyu iyi, kushaya mwoyo wetsitsi, mwoyo werudo. Ndikakanganisirwa, akambondipa hatadzi kundipa zvimwe. Ko izvi zvakawanda wanda zvotonzi ngaaparara ndombodi kana muona zviri kubva kupi? Iko kushinga kwomoyo wako wadii kumushingirira pakushanda kuti uve nezvipenyu kudarika zvauri? Uri kudeura ropa riri kukuteverai richikushungurudzai richakushungurudzai kubvira kuvana venyu vacho saka hapana zvamagona. Ndeimwe nzira yehuroyi iitei zvenyu asi muchachema. Chinonetsa kuuraya munhu wausingazivi kwaanobva. Kunyange musi wamunoinda zvekare hamutambirwi nyore semafungiro ako. Uye muri kunzi muri kutsipika zvenyu. Kungokwidibira nhasi asi mangwana mbiya iyo inotsemuka. Mhosva hairovi. Chero mukazviita makavanda zvakukonzeresa vana vazhinji amoriona vari kupenga nokuda kwenyu wekusanzwisisa imi. Nokuda kwezviri nyore. Mabarika akagara ariko kubvira kare. Kusimudzirwa kwakagara kuriko kubvira kare. Saka washamisirei? Zvakupa kuti usvike pakuti ropa ngariyerere zvaro. Pfuma yanga ifanira kubatsira vabereki vako vasina vari kuvata pasi muvhu. Uri kukwanisa kunoiripira kumunhu kubvisa mathousands okuti auraye munhu. Wadii kusimudza dzinza renyu? Tiri kukumbira kuti ngative nemwoyo wetsitsi werudo hunobva pakadzikadzika. Ndiro gwara nezano tangoti tionesane kuti nzira yedu ifambike zvakanaka. Tichivhara chirongwa, mhepo kana ichinge yauya isingataure kumhuri toita sei kuti tizive kuti chii? Munotsvaga mubatsiri. Okay. Anokubatsirai mhepo inotaura. Kune nhau dzokuti tinoti hakuna anoona chiri kugotsi. Chaakutodavo uyo kuti achione agokwanisa kutinongedzera. Noti nemachallenges akafanana neiwayo. Mamwe acho inogona kuti mudzimu urege kuuya kuzotaura muchitoziva kuti uri apa. Nekuda kwemabasa edu, pamwe pacho nokuda kwetsvimbo dzavo vanodzida. Mafuko avo amunenge muchitanyangira muchienda muchinopisa muchidana maporofita aya achipisa vachidaidza vana tanishi vachinyeba. Izvozvozvo zvinogona kukonzeresa kuti mhepo dzakanaka dzisangouya zviri nyore. Zvitambudzike. Zvimwe zvinhu zvangaifanira kungotambanudzika zvakanaka. Aya, mbuya Zara Masango, pazuva ranhasi regai tigumire pano. Mukazosara zvakare maakuchema nezino mukati ko anga achidii kunditi zvakwana. Saka nekuda kwezino pazuva ranhasi ngatigumire pano. Onekai vazukuru venyu. Tinotenda, tinoti mhuri yeZimbabwe makatikoshera. Ngatirambe tichiombidzira nhaka yemadzitateguru edu. Musaora moyo nokuti nhasi zvaramba mangwana zvinoita misi haifanani. Ngatirambe tichiumbidzira nzira iyoyi rimwe remazuva tichapembera. Ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.